Tione uya kana magara. Yeah. Tione. Saka magara ako aita sei? Inda uda kuti atore. Ipapo manje Minox ipapo. Ipapo chete. Ipapo. Papi ba? Zve interview zvakwaiwa ndiri pano. Eh? Rwa nebhodhoro ka. Rwa nebhodhoro enda. Haasi kuda interview. Haasi kuda interview. Haasi kuda interview. Kana uchingotora picture wakanyarara. Ndongomupikicha akanyarara. Hapana maansa aunokwanisa kuwana pane Okay. zvo. Wose kuvharira Fran kuti Black lab. Oh, Uda kuvharirani? Francina, Francina Mwalo, Black Label. Eh, Kuti akapedzisira kuiona rini? Ende rakunaka kupfuura zvaraiita kudhara. Handiti. Improved. Well improved. Saka uda kumuvhairira. Ndamuvhairira Francina. Aya, unoziva kuti vanhu havasi kumboriona. Label haifanira kutaurisa iwe, unofanira kutaurisa inini. Oh, okay. Eh, Haoni kuti zvityise. Kuti zvityise handiti. Wanyatsozoti it's black label. Saka wataura. Chivaraidzo chedu. Eh. Saka munonwa mangani kuFire Sister? Ndozvazvipi zvakubvunza. Ita hobo. Panenda Ita zvimbirwa. hobo. Pane zvimbirwa. Asi zvinodhaka here? Mbijani. Handiti. Kwete sterek sterek. Ko Zvakwana. Rwanda nagava enda. Zvakwana. Nekuti zvakwana. Nekuti zvakwana. Kwenda. Minox bhodhoro rakuzouya. You don't wanna speak. Weste Black Label yangu handizvide. Ah, zvemabritish ndo zvatiri kuda. Inda iwe uchibhoyekano kuti tinotuka mabritish. Vanhu vekulondon. Vanhu vekulondon. Matsaga aya. London. Usasvotwe handiti. Hatisvotwe zine matsaga. Watodefenda. Kana Waona asingada chance kukwira ndege. yekudefenda. Waona chance yekudefenda. Kana asingada kukwira ndege. Watodefenda. Iyo mutsaga mutsaga chibharanzi hachipere shamwari zvina basa kuti wakwira ndege. Eh, asi pane Kana uri asingadi- bharanzi hachipere. Unodi kutuka imi kuCanada. Ah, Tuka ka iwewe. Handidi. Tuka. Haisi nyaya handiti. Ha plus kana vachiti vekuengland kazhinji havasi kunyatsonangana nekuengland. Eh. Kunoko vanhu vakangojaira kuti munhu ari kuforeign ari kuengland. Vanonga vachingotaura vanhu Handiti. vese vari kuforeign. Oh, vanenge vachitaura munhu wese. Munhu wese angori kuforeign. Ai vanozonyanya kako kuti Canada kunonetsa here. Hangodzi kuengland kwese. Kuengland England kunze inonetsa kwenyika kutaura. kubritain. Koti Canada. Ha tetangobatanidza ipapo. Kana vari ipapo. paseri pegotsi renyaka kuSouth Africa. Upi? Vanoenda muka paSouth. Ah, ndemureva. Murevo. Zvakwana Minox. Hanzi ko kuSouth Africa handi kutu. Anodaro sekuru wangu. Anodaro sekuru wangu. Ah, ana kuzvijaira. Akazvijaira ndiani? Gava akazvijaira. Gava is an Shit actor. aka-actor wako. Tora actor wako. Handizvo. Tiripo. Nai, kuda kuti actor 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 abude ega. Actor anobuda nevamwe but Supporting actor. but inhingi pakufa ndiye anozosara actor haafi. Yo uchaende uyu actor anosara arimo muZimbabwe. Anenge aripo. Aripo achingoacta mamovies. Chitora vese vari pavo. Vamiro seri kwagava. Chiregedza kunditora Minox. Titore uyu. Tora uyu. Uyu blazo. Eh. Nai. Torwai. Nai Mira timbotengerwa dho. Handizvi Unoziva handizvizivi. zoro zoro anga ari kucha muzoro yapo. Ani? Ndana sekuru vese ava. Ini ndiri sekuru wako manje. Uri sekuru futi. Mutaurire mutipe. Mutipe. Ndati sekuru ani? Muchodzi. Todza. Alright. Ndichamubvunza. Ukamubvunza sekuru wangu. Sekuru But wangu uyu akakusvipa, Wangu- ukuzviona. wangu Uyu akakusvipa vake. because akaenda kuEngland. Ah, ndomuziya haana kutisvipa kinhu. Pamwe Zvekuengland akanganwa zvose vanhu. zvaita seiko? Aiwa aka matsaga aya azvizive. Eh, ita zvine. Naichodza koma kuno ndimbokubvunza. Zvekuengland. Komfana ane njingo yako nomusoro. Nai chodza kana uri balance. Chibharanzi chinopera here because wakwira ndege. Ah, chibharanzi hachiperi. Handiti ka. Hachiperi chibharanzi. Saka matsaga ariko ka kuEngland. Ndokwakazara. Eh, hazvirota hazvo vanhu vese. Hapana kusina balance rako. Hakuna kusina balance kana kuZimbabwe kana kuEngland kana ku Adinga bharanzi bharanzi. Unowajaira video. Wati chi Bharanzi bharanzi. Unowajaira video. Even ndakaenda kuJamaica Tipinde ndakatora bomu mari gaba. bharanzi. Muchikuitiswa zvekupenga naMinox. chii chekupenga. Izvo zvaunyatsagara kuga. Totoenjoya Yeah, these are stars. Mastars kana uchiacta ka. Musipako here kana Eh, muchiketa musina zvekuita. Hatimboshaya zvekuita izvi. Eh, aiwa. Kana kuti makazorora ura. Wakalaksa, Ah, wakalaksa, but- chingoketa chi. Kana tauda kurara wopfeka, eh, Foreign ndomutarisa. munomboshaya zvekuita. Wasiyana Kuzongorira nekumara nawakotsira. imi. But Vanotoshaya zvekuita. vanoshaya zvekuita. Ah, ah, nekushaya. Dzimwe nguva munoswera muchiona TV kana makarara. Kana usiri kubasa. Kana musiri kubasa. Aiwa kana. Tozukuru twangu tunokwata zvakaipa. Hanzi ah, asakubudike. Eh, hakubudike. Kwata zvakaipa. Ungatya uri kuforeign. Ivo vaikwata kana kuno. Saka haa. Saka zvatowesi. Ndozvazvitaurwa nagava. Kunoku vaigona Akachiti kutomboenda chiko gava? mbari. Kuti munhu anongobva kuno ari zvaari Ari hazvichinje zvaari, nekuti eh. aenda kuEngland. Ah, zvinoona Ukabva kuno- Iwo wakutaura kuti England, ko England yaiko yakupinda papi izvo? Zvataura gava. Ndozvandindataura izvo. Oh. Ndingotorekera teerera handiti. Oh, aiwa because iwe unoti chii tinowanzira vanhu vari kuEngland. Zvekuti Usadaro. Usadaro. Tataura kuti hatireve England chete. Kana tichitaura kuti kuEngland. Tikureva vanhu vanogara kuforeign, overseas. Mazvigadzirisa zvaright. Taurai vanhu vese. Vanhu vese. Zvekuvictimizwa hatidi. Aiwa. Iwo wavictimizwa nani? Wada kudefenda ani kuEngland ikoko? You've been victimized. Tanyanya, eh, tanyanya kuitwa mavictims pano. Ana apa apa vanozvinzwisisa kuti sei chingonzi England. Techingoreva foreign. Munongoziva England. Alright, salad zvinenge chii? Stupid Munhu African. aka Who likes American dressing. What salad zvinenge chii? Stupid African who like American dressing. Wazvinzwa? Masalad, masalad. Kana kuti stupid. And and stupid African learning American dressing. Saka wanzi uri musalad unenge watukwa stereki. Ina handizvidawo. Hazvina unotombonaka kuti mumwe munhu musalad Hazvina kunaka. Unovandoshayina nechisalad vamwe. achinyengese Sha. achibhadhari. Pane kwachinovabhadharira kwatisingaziye isusu tisingazviki. Tisiri masalad. Mabenefits acho ndo anoaziva. Kwavanenge Saka vari asi. tinovadhama. Because masalad tikangomixa pari takutoita hondo. Because zvatiri kuda zvinenge zvakasiyana. Saka hatiendewo kwavari. Saka Saka iwe waiti musalad pakuita seiwo? Vamwe munozvoita. Ungori musalad. Zviona gava. Handichazvinzwisisi. Arikutondituka akamira ipapo. Aiwa ndautuka. Ati chii uyu? Saka uri kutondituka. Because ndowataura ka definition yacho. Handisi ndataura. Ndeuyu munhu asataura. Saka ari kutondituka. Ndini ndiri kuiziva. Uyo anga achida Iwo wati kuiziva. chii salad zvinenge chii? Anga achida kuiziva but Ah, zvamataura izvozvo. Saka kana munhu asiri kutedzera if he is not learning American dressing saka haasi musalad. musalad. You're not learning. American dressing ndoipiwa. Ameno ndozvavanenge vachingotaura. Kurarira masaladzi. Eh. Pfeka imwe ragamaga imwe. Kurarira masaladzi. Yo yo haudye yogurt worara here mama. Warara. Aiwa ndine dzekubika. Njochi salad chacho kai. Aiwa. Sadza munhu anoda sadza haasi musalad. Hachisi Salad salad. haadi sadza. Inungo dzekubika. Salad haadi sadza. Rinomuremera mudumbu. Unodya iwe. Manje sine kuda jembi wedu. Ah, zvinonetsa. A day a day. Ndakambozviitwa ndaenda kuchinhoyi shamwari. Svika kanzi rice. Afizive ndangorova ndikati hako ungaite seva ndarova. Ah mangwana futi ndikuita seva. Zvedu zvavangu. Mangwana seva wana. Gadzira zvese Eh, one pot special one yesadza. Kana musingaride ka rovai kamuka spade ichi. Kafaya mari. Unomuka kakubika pakati peusiku wakarara. Unodya mafruits ka. Iyo wazviona njochi salad chacho. Aiwa ka. Susu, mafruits- Ukamukira kubika. Maguta nefruit. Mafurutsu toada after sadza. Anozvimbira. Ah, ka- Totoada after sadza. Ukamuka pakati pousiku unodya fruit. After sadza. Kadya sadza. Haunodya. Plus iwewe uri kuona iwewe ka wakapedza kudya even sadza kana rice racho uchanwa wine kai. Ikuno kumunhu ane anonwa mvura. Ndototanga kumwa before. Plus na senge na It's ndombomwa before and mvura after. nongobatidza moko. Eh. Before and after. Eh. Njochi And salad during. ichocho. Njochi salad chacho. And during. Ndozvatinoita mvura kunoko izvo. Eh, wine ndizvo wani. Ndatoisuwa. Watoisuwa? Kuspa. Eh, ndakaiona kuspa. Sazonotenga Green Valley. ka. Green Valley. Iye white, white inenge Inenge greenish. haisi cider iyaya. Ai. Iwine here iyaya. Chitombonoitarisa meno. Iwine. Green Valley iri pamawine. Iri pamawine. Aiwa handimwe hangu white wine. Handiti ndeye white. Handimwe white wine. Saka unoda Don Juan. Ko Don Juan. Zvinake zviya ndezvechembere. Ko ningi inonzi Donna Bella. Ndezvemasheri. Ndezvechembere chembere. Chembere dzekuEngland dzinomwa masheri. Nevana vari kudzidza kuno kudzinomwa ne. Urikuzviona ka? Urikuzviona ka? Hatisi tiri kutaura nyaya dzekuEngland. Ndiwataura wega. Ari kutuka munhu. Aiwa, kutuka. Dai wataura iwewe kagava ka. Uchiti chembere dzekuEngland dzinonwa sheri ka. Hatitoti tizviziye kuti. Aiwa, kutotaura vamwe kuEngland vasingaziziye kuti kune chembere. Iwewe. Inini manje. Ufunga kuti anomwa sheri. Ndosaka kukudza vanhu vanofanira kumwa sheri kuti machembere. Chembere ndo dzinomwa sheri. Ari kuudza iwewe. Imi muno. Enda kwamindi here apo. Anda kuenda kuna John. Saka imi munonwe chini? Blossom Hill. Chi? Kana Jacobs. Jacobs Creek. Kunzwa chisalad kai. Saka unomwa aiwa iyo shamwa ndingazviremembe Saka izvi. unonditaura zvisipo ndo handinowa. Ndozita racho re. Ndozviripo. Oh. Ah, zvakabikwa nemasalad. Irecipe yemasalad. Haisi. Kule munouya padhuze. Siyai sekuru vangu. Aiwa vanotaura zvavari kutaura. Vanoratidza kuti vanga varipo. Vanga varipo. Yo unofanira kutitaura kuti you were there when it happened. You know. When what happened? Zvechisalad ka zvamuri kutaura kai. Pakataurwa zvemasalads kuti wanga uripo. Wanga uripo. Not kuda kuzoshainirwa nemumwe munhu unzi ah definition yemasalad uchaiona definition yemasalad. Stupid American dressing. Something something dressing. Oh, ukuza kutaura kwakuita kane kune chisalad. Kuti stupid American Rolex American. American dressing. Yeah. Stupid But the African. way yaunozvitaura nayo kuno kunonzi uri kuita chisalad. Chitongo uri kunoza. Iwe ukagara muno iwe ukagara muno mutanga wataura slang handiti. Ndikanogara pane varungu accent inochinja Inochinja. obviously handiti. Yeah. Saka unogara nevarungu iwe. Inyaya here iyoyo? Aiwa ndochisalad ukuda kushaina kane varungu. Handisi kushaina ndiri kuti saka Aiwa kushaina nevarungu. Kutaura zvinhu zvinoitika kushaine. Ndokushaina ndochisalad. Fact. Aiwa but musalad chaiyo chaiyo ka. Definition yemusalad munhu anoshaina nezvinhu zvaanazvo. Kuti inini ndikauya munomu ndikatanga kugara ndotanga kutaura ndotanga kutaurawo slang handiti izvo zvano zvekuti kutyisa hanzi kuti zvityise. Zvityise. Ah but iyo Saka ndaka ndinganzi ndatogeto here. yo yo pandakautaura kuti wakauya mubare unofanira kuita sei? Satyiswe. Plus usaite sei? Usatye. Satye. Sakwate. Wazvinzwa wamutaurire imwe racho. Haufaniri kukwata. Kana kubhoira. Wazvinzwa? Don't get boiled. Don't get Saka boiled. muripo ndisimbise. Yeah. Kukwatiswa. Iwe ndiwe unototyisa. Kwete kutya mumwe munhu. Usakwatiswa. Munhu wega wega anotyisa. Kwatiswa haidiwi. Kasi anongotyisa kana iye asati akutya. Oh. Ukatanga kutya chete hauchatyisi. Handitombozivi handijaira kuzviitira zvinhu zvekutyisa ndezvimwe. Yo saka iwe hautyise vanhu here Haukwati. maraini? Kana uchingozviitira ikwako zvinoreva kuti haukwati. Amaya. Aiwa, munhu Tine ma-moments. unototyisa Tine vamwe vanhu ma-moments amwe. usingazvizivi. Tine ma-moments. Ivo vanhu vanoziva kuti uri wekumbare here Unotyiwa ikoko. usingazvizivi. Aiwa toda ngobvunzawo zvedu kuti Vanozviketa. haa ndifunge. Vanotadza nei? Haa handifunge ndo vanhu vanoramba kunzi ndiri wekumbare. Ah, kana uchitaura wega vanozviziva. Ukaramba unoketewa. Kana ndagumbuka vanobva vazviona chipara chese Attitude- Chinobva chadzoka. attitude Kana- inobuda. Attitude inobuda. Unondigumbura chete chipara chese. Ndobva unozoona kuti munhu ndoku. Ah, ah, hapana chisalad apa. Saka unotoziva kuti uri musalad. Aiwa handisi Aiwa saka unozviziva. Aiwa aiwa handisi kubva ndiri musalad. Munhu anenge ari pamasalad. Ehe. Asiri musalad but uri mumasalad. Saka zvanofanira kuti Plus hausi mango but uri pamafruits Yeah. pavanhu pamabanana Toitawo maapples zviripo. but Toita zviripo. kuti Plus hai zvifambe. madefinition ekuzovawanzira yakanyanya handi tisitonyanya because hatizvide zvechisalad. chii chausingadi But, chisalad. Mara way yavanoita zvinhu zvavo zvese Chii yakasiyana ne zvese. Masalad anoita seko. Ah, they are too soft. Mabharanzi. Ah, handinyatsoziva kuti ubharanzi kupfava. Saka haa, kwatiri isusu, but haa, kune vanoda neizvozvo hakusi kuwanzirwa futi vanoita izvozvo. Munhu atori proud kutonzi kuzviita musalad. Ah, but I think anenge asiri kuziva kuti zviri kurevei. Aiwa, anoziziva. Unogona kungoziva kuti salad ka, but usina kumbodzika dzika. Ah, zvazviri kureva ka, iwo meaning yawataurewo ka ndeyako. Nekutuka vamwe handiti? Ndeyako. Adana tu. Haisiriyo iri official. Masalads. Masalads ayo hapane munhu atukwa, ingori definition. Wazvona. Nekupenga ka. Saka uyu anopenga uyu. Dread hanzi munopenga. Zvinoita izvozvo. Ah, Kuti ndonzi iwe wabva ndochisalad utuka, chacho. iwe wobva wanditi musalad. Ndochisalad chacho uchingokandirana kandirana, kandirana kandirana. Muchingorambirana rambirana kasi muchiita chisalad. Ndochisalad chacho. Wada kumboona zvinoitika mutaundi umu? Kodi zvine zvapana musalad ari kupfuura ona, saka zvinonetsa kuzvinzwisisa. Definition yacho hauinzwisi. Akapfuura unobva wangomuona kuti hazvishuwa. Pane zvaakuitika. Salad, pane zvakuitika. Saka uroti kuroti kunoku Hakuna hakuna kureti. masalads kana kuti mashoma? Aya variko, but vashoma, havanyanyoonekera. Unoziva kuti pane mumwe munhu wemuMbare akwira lift, achiburuka mulift mutaundi akutaura Chirungu. Achataura Shona. Inotambika. Kupusa chisalad. Hadi hake. Istaira Ndo shamwa. inonzi freedom of choice. Saka chisalad ifreedom of choice ka? Saka wachikona rasta bonyoka bonyoka. Aiwa, iyoyo straight. Ah, but iyo chisalad chinodiwa iyi. Handiziyeni kana pasina kutadzira, hapana zvakaita, handiti? Saka kutaura Icho chighetto ayo, chinodiwa here? zvakafanana kuti chighetto chinodiwa chiri Kupi? correct. Saka kutaura kuti chigay chinodiwa ka, chihomosexual? Asiyana neniwo. Aida kuziva. Kupi? It depends nekwauri kutaura, handiti? Ikoko kuEngland. Eka. Munochifarira? Yes, vane marights avo, handiti? Aiwa, vazvifariri, but vanozviaccept. Vane marights. Ko kuno kunozviaccept? Ah. Pindura akasana. Sandise pakona, handiti? Eh. Noaccepta chibatimani iwe? Kune vanochida. Kuna Chihomo. vanoda. Kune vanoda, but haa, inini hangu, inini personally, haa, ndoti ngazvisaitike kuZimbabwe. But handiro kuti ngazvisaitike But kwese. ngativapise kuno, kutovapisa. Hakunoko hatidi, haa, kunoko haina, handidi. Kana uri gay, bva wangoenda kuEngland ku. Kune nyika. Aiwa. Ndichete kwazvinoiti. Kune nyika Ndokwazviri. dzakawanda. Kana kuSouth Africa. Aiwa, ikoko ndokwazvakazara. Even kuSouth Africa Ndara. zvakazara. Foma kupinza kamvidhi. Just say something. Just say something, zvingori better this. No, I'm not prepared. Unosenza kupi, mudara? Ndosenza kuNazareth shamwari. Unonzani? Laundry. Unosenza laundry? Eh. Oh, muchigeza hembe? Ya, tinodzivhiringa dzese dzebva maclinic idzi. Oh, even vekumochari? Ah, kumochari kwete. Mbatya dzekumochari chete ndodzatino. Handiti? Ah, kawani kawani, mudara. Havasama yangu era uri mwana. Havasirivo yavo inonzi CRV. Zvazvifanira kumbopinda pavhidha zvichivhunduka chiti yanga iri kachanda. Video avarairo. Ayo, video man havarairwe because isusu ka, do you remember ka, sister, isusu hatisi commercial and hatisi professional. Saka zvese zvauri kuita zviri natural, uri kuzviona? Hatisi commercial, hatisi professional, tiri natural. Ah, ndep. Marinonga here? Honestly. Zvivende asejetumba. Wakunakirwa manje, wapinda maice manje. Munhu wachane mura ratadzika kudhara sha. Apa mari yazoda kunyatso kujambira chaiko chakuda kuenda kunoona kuti David aipiwe. Wazopinda kamvidi. Amekajambuka. Saka mpana unogara South Africa? Amela. Mela zvinoreva chizvi toda kuitira matsaga yayo kuEngland. Awelewo. Mela zvinoreva kuti kwete. Kwete. Bozi unokanganisa vanhu wo. Language unozobvunza kuti ko ilanguage ipo yawakushandisa ipapa? Hausati ndasekuru vangu ava. Mwana wanzvadzi yamai vangu. Kulezi. Ah, uri kuenjoya here drink? Chimbonwa. Black. Chii chauri kunwa ichi? Black Label. Ukunzwa kutaura kwawaita black label. Varakidze label, varakidze label. Unoziva kunoku inonzi chiyo? Eh. Vanoriti diesel. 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 Because rine hasha. Hasha. Rafanana neStella. South Africa rinonzi Stella doro remunyama. That black thing. Black color. Hainyaya kungoti rinodhaka zviri zvinotipfuurei mamwe malaka. Saka vanhu What a one man. Ah, yes, I. Greetings in the air. Yes, sir. Go bridge. Ah, Yes, sir. Ah, you know what? In Zimbabwe, we are poverty, but toda zvinhu zvekuti tiwane kuti something better. Bob Ridge, Yes. kana munhu achiti salad zvinenge chirei? Salad. Munhu achinzi musalad. Ah, and I don't feel a salad. Just because salad is like a bomber plat to me. To me. To me. Yeah, it's like a bomber plat. Just because a salad is like a waste thing. Waste meaning what? Yeah, waste is like rubbish. Rubbish. Those people who wear underwear front and back here on top of a trouser, that's not good. You just wear as it is. Handiti. Not kuti umbopfeka wotora nhingiringini wotora 4 5 ukuona manje. Ah, maita basa Bob Rich. Ibo. Hausi kuonera kuti uri vatrozo uri pamusoro. Saka wazvinzwa. Ah, na Dunkel.